Une makore mangani? Ndine makore 26. 26. Une wana 4? Ndine wana 4. Wapinda dzimba 7? Ndapinda dzimba 7. Chii chiri kumboitika? Handisi kutoziva. At 26 watu wane wana 4. Handisi kutoziva kuti chii chikuitika, ndosaka ndatouya kuno prophet. Sei usingagari ndiwe here haugoni kugara navarume? Chii chinenge chichiitika kuti wapinda handisi kutozivawo kuti chii chinenge chichitoitika, ndosaka ndatouya kwamuri ndamhanyira kuno. Namata wazvinzwa? Ndazvinzwa. Kwakaoma kumusha. Alright. Kumusha kwakadii? Kwakaoma. Namatisa ako. Ndoda kuti unyatsonamata chaizvo, zvokunamata zviya kwete zvokumbotamba. Unofanira kutarisa paunobva iwewe. Chii chamainza mubude nacho manheru? Taindizvone hatifanire kubuda nemoto mumba nekuridza muridzo manheru. Unofanira kutarisa pauri kubva. Hapana kumira zvakanaka. Mitemo dzakadai idzi dzekuti hapabudiwe nemoto panze manheru. Anzi hamufanira sei? Hatifanire kuridza muridzo manheru. Alright. Mitemo dzakadai idzi dzinoratidza kuti pane wakadziisa mitemo dzipi? Ndanani vanenge vakauya nemitemo dzakadai idzi? Ndoma evil altar. Evil altar ikapinda mumusha inobva yataura kuti panapa hapachaitwa zvakati, hapachaitwa zvakati. Mapanzwisisa? Saka ndirongotaura kuti mune chikwambo mumusha menyu. Pane mombe dzakawanda idzi mombe dzababa wako idzi? Pane mombe dzakawanda dzababa wangu. Saka baba vakarombera mombe. Unogona kutouya nawo pano kana vane nharo. Zvikwambo zviri pamba penyu zvinochengeta mombe kuti dziwande ndo zvinozokushandisai. Zvakanziwo zvikapinda mumusha zvikachengeta mombe zvinoshandisa vanasikana. Saka munenge muchiitwa vakadzi. Saka chero ukaenda uchiroorwa 2 days zvekuti dzimba 7 dzatawerenga idzi ndo dzavakapindawo, dzimwe dzikaita 2 months. But tikada kuwerenga marelationship avakapinda, aiwa, it doesn't. Kana dai kuri kuti pamwe pacho zvisiri zvekuti kuzomboti ndambobayiwa jadheo, aiwa, kana kuma 22 anadeiwa anawozve. Chokwadi prophet, ndibatsire nguva yese ndasingatomboziva kuti ndibaba wangu ari kudaro. Ndibaba wako chaiwo. Kana ukatouya nawo pano hatityiba kutozvitaura. Chero wakakabatana pfuti tinototaura. Kana vane nharo tinobva tatoenda kumusha kwacho totowaratidza zvinhu zvacho pazvinogara izvozvo izvo. Nanhasi pamba penyu hapabudiwe nemoto panze. Ichokwadi, nanhasi mutemo yoyo. Munhu akabuda nemoto panze, hanzvadzi yako Mike ari kupenga nditi? Ari kutopenga izvezvo. Television. Saka zvese izvo tinosvika tikavaonesa tikazvitaura. Vakarombera mombe asi havana kuromba vachiti vana vangu vazotambudzika. Vakaromba vachinzi zvinoita kuti mombe dziwande. Asi zvakarombwa zvacho manje ndo zvakazouyawo nemutemo upi? Tichada kuti tikunamatire nhasi. Ndoda kuti uende unotora vamwe vako muzouya mesa, handitika? Iwe nchambokunamatira, but nyaya iyi inotoda vamwe vako. Ukatorawo kana 2, handitika? Then mukagona kutora baba muuya nawo papi? Panapa. Tobva tabatsirana kutaura nyaya yacho, kutora nyaya yacho. Right. Saka panguva inoi patichiri kugadzira nyaya iyi, iwewe chimbomira zvevarume, handitika? Chimboita ceasefire mwana wamai. Boita ceasefire. Tozoti kana tabuda muhondo iyi manje toziva kuti kunze kwachena, wochizodini zvako? Wochizomisa hako imba, handitika? Chimbomira. Iwe wacho unonyanya kuti unobva wamhanyidzana nazvo kuti uchisiyana na uyu wati usiyana na
taenda pa ceasefire atitika ndashaya zita randingaipera kanaka rega tingoiti ceasefire chimboenda pa hold atitika ipapo pa hold ipapo apo ngatimunamatirei mwanasikana uyu tinonamata muzita renyu mwanakomana mweya mutsvene. It was it out. It was it out. It was it out. It was it out. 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 It was it out. Ndinonamata muzita rako Mwari wa masimba ndichirayira mhepo inomushandisa, mhepo inomuita mudzimai munguva dzemusiku, mhepo isingade kuti agare mukati mewanano nasingaiparadzwe. Mwanakomana mumuchengete nekumuropafadza. Amen. Our reading again from Revelations 21 from verses 1 to verse 6. Allow me to read from verse 1. Then I saw a new heaven and a new earth. The first heaven and the first earth had gone away. The sea also was not there anymore. I saw God's holy city called the New Jerusalem. It was coming down out of heaven from God. It was very beautiful, like a bride who is wearing beautiful clothes, ready to meet her husband. Verse 3. I heard a voice that spoke loudly from the throne. It said, "Look, God's home is now among people. God will live together with them. They will be with his people. God himself will be with them and will be their God. God will take away all those tears from their eyes. Nobody will ever die again. Nobody will ever be sad. Nobody will ever cry. Nobody will ever have pain again. Everything that made people sad is now gone. That old world is completely gone away." Verse 5. God who was sitting on the throne said, "I'm making everything new." Then he said to me, "Write this down, because these words are true. Everyone should believe in them." Verse 6. He also said to me, "Everything is now done. I called all these things to begin, and I'll cause the end of all these things. I am the beginning and the end. If anyone is thirsty, I'll give them water to drink. Nobody will ever have to pay for everything or anything for it. That water comes from a spring of water that gives life to people." The end of our Bible reading. Amen. The Bible says we are sojourners, we are passerbys. Hatisi chinhu chakapimbikwa pano kuzorarama nokusingaperi. Tinenge mute mufunge zvenyu. Ichawanikwa kwenguva shoma shoma ibva yanyangadika. Tinotonge mute. We are not permanent here. We are temporary. Whatever that you are doing and whatever that you are thinking, don't fool yourself thinking that you are a permanent feature here. Never. We are not permanent here. Chese chamungaite, nechese chamungabata. Musafa makazvinyengera kuti muri chinhu chinorarama pano namazuva asina mugano. Munenge mozvirevera nema. Tinenge mute. Tiri chinhu china mazuva mashoma. We have few days on earth. Don't relax thinking that you are permanent. We are temporary. All the battles you see around the world is because of greed. Because man is thinking that I'll be there
forever. That is what I want to call a temptation, that a man is tempted to think that he is here forever. When a man now tempted to think in such a way, he will start now try to acquire everything. Kana munhu akaedzwa nepfungwa yekuti ndiri panyika nekusingagumi, anobva abatwa nekukara. Anotanga kuda kutora zvese kuti zviwe zvake, nekuti pfungwa yake inenge isina kumuudza kuti uri kupfuura, saka anoda kutora everything. Ndosaka muchiona nhasi hondo dzese dziri pasi panapa idzi ihondo dzevanhu vari kufungidzira kuti they will be there forever. You want to grab everything because in your mind you'll be saying, I want to prepare for the future. I want to prepare for the future of my grandchildren. There is no man who can stand today to say, I have prepared for my grandchildren, if they are not with God. Mukanzwa munhu anoti ndakagadzirira vazukuru vangu kana vazukuru vevazukuru, kana vazukuru vake vasiri muna Mwari, museke izvenyu ari kunyepa. Nzira yaagadzirayo ichachinja. Chachinja. Nzira yaadi ichachinja. Ndo mamiriro azvakaita. So ndiri kuti ndikuudzei kuti musabvumira kukara kuti kukugarei pamazuva ekurarama kwenyu, because pfungwa yekukara ndo yandakaona yakaita kuti madzimai navarume panyika, majaya nemhandara, vatange kufamba vasina kururama nekuti vaida zvese kuti zvive zvavo. Don't be tempted to think that you are a permanent feature. Everything that you are seeing today is not permanent, is temporary. The whole that we are seeing today is not permanent, is temporary. Everything that you are seeing today is, even the oceans, they are temporary. The Bible here from Revelation 21, the author said, I looked, even the oceans were not there. Munyore wati ndakatarisa, negungwa handina kudii, handina kuruona. Hallelujah. Don't be greedy. Kushata pana Mwari kunotangira pakukara. I know that we don't like to hear about it. We don't want to hear about that, but earth is not our permanent home. We are visitors here. We are visitors, sent by God to visit. So when you are a visitor, you are visiting another country. No matter how much your heart loves whatever that you might have seen in that land, the day of going back to your home will arrive one day. Kana ukashanya ukaenda kune imwe nyika, chero akakupa 90 days kuti ugare, chero ukanzi takupa 5 years dzekugara munyika inoi, asi zuva rekudzokera kumusha kwako rinozongodii, rinongoko. Chero ukanzi takupa 10 years dzekuti ugare munyika ino, chero ukanzi takupa 20 years dzekuti ugare munyika ino, zuva rekudzokera kunyika kwako rinozongodii. Kana ukanzi takupa 30 years, ungafare kuti indapiwa 30 years. Handitika, asi 30 years zinodii, zinokwana. Muzive kuti zuva rekudzokera richakwana. Muziziwe. Hazvina mhosva kuti mungapiwe
70 years. Hazvina mhosva kuti mungapiwe 100 years. Hazvina mhosva kuti mungapiwe 90 years. The day of going back will one day arrive. Zuva rekudzokera richakwana. Zuva rekudzokera richadii? Pakaipa. Taurira umwe wako kuti pakaipa. Pakashata. Taurira umwe wako kuti pakaipa. Pazuva rekudzokera apo pakadii? Varume haasi mafanizi. Pakaipa. Pakadii? Dziriko hama dzatakaona dzakaenda kune dzimwe nyika, vakapiwa mvumo wekugara kunyika idzodzo, vakanakirwa newaini nekofi dzekunyika kwavakanga vadii vaenda, vakakanganwa kugadzira kumusha kwawo. Zuva rekudzoka parakazosvika kuti kuchidzokera kakwenyu, baba yakawe batai batai, yakawe chii? Batai batai. Mazuva ese anga ari busy kuti aiwa ini ndakapiwa 40 years, ndakapiwa 60 years. Ndakana uine mvumo yekugara munyika iyoyo, hapana anokubvunza. Chero ukati ndinoda kumbonopinda paVictoria Falls, hapana anokubvunza. Asi zuva rekudzokera, zuva rekudii? Rakaipa. Zuva rekudzokera rakashata. Kana rakwana hapachina mibvunzo, kana rasvika hapachina hurukuro. Kwakuda kupinda muroad. Kune zuva risina hurukuro mwana wamai. Kune zuva risina chiremba mwana wamai. Kune zuva risina munamato wamufundisi mwana wamai. Uchazorora muprofita akakutarisa. Uchafema kekupedzisira chiremba akakutarisa. Kwete chiremba akachipa, chiremba wemhando yepamusoro. Haleluya. Zuva iri kana wanga usina kugadzirira ukamana Mwari, ndaona gomba remoto. Revelation 20 verse 50. Yati a lake of fire. Yati a lake of gomba romoto. Rakamirira vanhu vasina kugadzirira. Mufunge zvatiri kurarama tiri kupfuura. Zvatiri kurarama tiri kudii? Murege kurivara namazhanje enyika ino musina kugadzira kwamakabva. Kuna mbatatisi kapanyika panapa. Akakura kudai unge matama hippopotamus. Musawarairi wena mbatatisi dzipi? Tine kwatakabva. Kwatakabva pakudzokera kune vetting. Hatisi kuzongodzoka. Kune vetting, kune process yekuvetwa. Kuti makakodzera here kudzokera. Kana kuti makarasika pakufamba kwenyu. Ndau chitumwa kune imwe nyika une zvaunotumwa kunomirira zvenyika yako. Haleluya. Haungoenda kune imwe nyika usina zvauri kudii. Vese vanhu vamuri kunzwa achiti ndiri kuUK, ndiri kuLondon, ndiri kupi. Vane zvakaita kuti vaende kupi? Koko. Saka munhu iyeye akashanda London 70 years asina kutenga kana kapu kumusha kwake, vanomuti kudii? Vachamupa zita rekuti Rombe. Vanomupa, vane zita ravanodii? Ravanomupa. Ndaakaenda kunyika isiyo kwake akatambisa nguva, akakanganwa chinangwa chekwaakabva. Varume, kune zuva risina anointing, kune zuva risina chiremba, kune zuva risina muprofita. Kune zuva kana rasvika zuva iri, chero hama dzikakutakura kukupinza muchechi unotofira muchechi. Chero hama dzikakutakura kukuendesa manana chiremba akadii, pamusuwo ndipo unofira. Unofa akakutarisa chiremba zo. Makagadzirira here hama zangu. Be prepared. Be